Welcome to Kariva TV. Zita rangu ndinoitwa Tendai Philip Magura Munyarari. Muzora nasi tina mkoma watinawo, tine nyaya inorema, tine nyaya inorwadza yatauya nayo panapa. Toda kuti tibatsirane vateereri. Pashuri pekunge tazwa nyaya iyi, towana kuti mukoma vangabatsirike sei mukoma vandiri nawo panapa. Mukoma wangu, makadizvi? Ndikwedu makadii. Apa ndinofara mukoma muri Zimbabwe ingada kuziva kuti chii chakaitika uyezve chii chakuinza ipanapa. Nyaya yakaitika ndeyekuti ndikurwadziwa nezvandakaitirwa nemukadzi nemudzimai wangu. Akabva pamba achiti ari kunotsvaga imba yekuloja achinogara nemumwe murume kwaari kuloja. Aiwa, vateereri ndinofunga manzwa mamiriro akaita nyaya yacho. Ndinovimba kuti pakupera kwechirongwa tichange tichiwana rubatsiro uyezve vanokwanisa kuita counseling muchatibata panabata tichakupai dzinenge dzakanyorwa pazasi pevidhio rinori. Don't forget to subscribe. Right. Mukoma wangu, tingati mungatiudzire nyaya zvizere matangiro ayakaita kusvika pari zvino zora nhasi tora yenyu nguva ino. Alright, pamusoro yemhuri weZimbabwe. Ini nyaya yakaitika ndeyekuti ndaigara nemukadzi. Tinaye panguva zhinji aigara nenoise neni achida kurwisana neni achida kupomoka achigara achirongedza zvinhu achingoti handinoda kuenda ndiri kuenda iwe unotsvaga une vakadzi vakawanda. Pakugara naye papa vakadzi vacho ndiri vakawanda hapana kana wani mukadzi wakambondona ndinaye. Ndobva ndagara ndanyarara. Saka azogara akazorongedza zvinhu ndobva atora zvinhu arongedza zvinhu ini ndaenda kubasa ndoenda kumvura kufishing. Ndakaona ndichidzoka kuseni ndichisvika mumba ndichiona maarongedzwa zvinhu zvisina kana chinhu wani chasiyiwa mumba. Angosiya hembe dzangu chete dziri mumba zvakanzi bvupa asi zvinhu. Ndobva atakura zvinhu aenda ndobva ndazofonera kuna hanzvadzi yake anogara kuNyawoza. Ndanzwa kuti ndokwaenda ndobva ndavabvunza kuti ko vasvika here sisi venyu vanhu varipo vari kuno. Ndobva ndatanga kutaura navo tsano ndangoona mumba musisina munhu zvinhu marongedzwa zvinhu aenda. Handisi kuziva kuti nyaya dzacho ndedzei dzamupa kuti abude kuti aenda. Saka ndobva vanditi kunoko varipo. Saka arongedza zvinhu ndakataura navo ndofunga akagara mwedzi ari kuNyawoza. Ndichitaura naye pafoni everyday ndichifona ndichimbomusendera airtime. Ndizama kuda kutaura naye kunyengetedza kuti dzoka nyaya dziripo zvinowanika mutaura kana pane zvandakukanganisira. Zvinowanika chidzoka uye titaurirane kuti pane nyaya dzawakasumukira uchienda uchirongedza zvinhu. Mukadzi arongedza zvinhu akabva patakura zvinobva aenda nazvo kwaiti kwasisi vake. Vaiti sisi vake ava ini ndofunga ndagara nomukadzi ndane 2 years. Vaiti sisi vake ava ndakatanga kuvaziva pamadhezi aatakura zvinhu achienda achinorongedza. Vanogara mumwe muKaribha site rekusetivhi yavo. Adzoka ndokutotanga kutoratidza kuti vanhu ndosisi vangu. Auya ndobva ndati right sisi vanhu vaita sekunge vari kugadzirisa inini naiye vari kubatanidza kuti mukadzi adzokere kumba. But mukadzi akataura kuti inini pari zvino ndiri kudzokera. Haana zvinhu zvaakadzoka nazvo kuti atakure imba yanga yasiyiwa isina zvinhu zvokuti tokwanisa kushandisa zvese zvakatakurwa zvikanonziwa koko. Ndobva ndabvunza kuti saka manje kana achiti abvuma kuti takuwirirana sekutaura kwamaita matigadzirisa. Kana achisiya zvinhu zvaiva zviri mumba zvikuratidza chimiro chekuti adzoka here nemwoyo wokuda. Iye ndobva dai achimbondiregererai ndoda kunoona pa2 weeks ndikagara pa2 weeks ndichaona zvandichaita. Ndofunga ndakazogara naye almost 2 weeks dzakapfuura zvakaita svondo rechi3. Tagara ndobva ndaenda inini futi kubasa. Ndobva ndaenda unotenga zvinhu ndaona kuti mumba umwe ndozvo tiri kunetseka hapana chekushandisa magasi stovu yemagetsi akatakura zvese akaenda nazvo. Ndobva ndatora ndobva ndatenga zvinhu zvemba ndakudzorera zvimwe ndikati zvoda kumboona kuti pamwe handiyazvi pamwe ari kuzvida iye. Adzoka ndakatora mari ndikamupa mari ndikati no kana pane zvawaifunga mwoyo mako kana kuti pane zvauri kufunga kuti inini ndakakutadzira $10 ndombopa 10 chimbobata kuti unyatsoona kuti mwoyo wangu wasununguka kuti iwe wadzoka. Atambira mari akanotenga ndichiti pamwe ari kutandurasa kuti pamwe achanotenga dress uri kuti afare akanotenga outfit chaakanotenga. Ini ndoenda kuchechi anytime message. Ndobva ndamuti zvinhu zvauri kutengera ende zvipi kuchechi kwedu hazitenderwi hazvipfekiwo zvinhu zvakadai zvipi. Ndiketi kubatse ipapo. Pamuri kuti akatenga outfit anga atenga zvipfeko zvakaita sei? Outfit chishoti kangashoti kanopfura mabvumu kadiki-dikiso kanobata nechitopu kacho kanosungwa kanovhara pamazama pachiti kwese dumbu rese musana wese unongori panze. Ndobva ndamubvunza kuti zvawatenga izvi kupfeka zvikanzi pari zvinhu handisida kubvunzwa ndoda kupfeka zvinhu zvandinoda zvandodza kuda kuti ndoda kupfeka ndozvandiri kuda kupfeka.
ndobva ndambonyarira ndikati saka mwoyo wokudzoka pa uripo here apa kana kuti kutsvaga nyaya pane nyaya dziripo. Adzoka ini ndakatenga zvinhu ndobva ndaisa mumba. Ndobva ndanotenga makapeti zvanga atakura, machairs, mibhedha newardrobe ndobva ndaisa mumba. Ndauya nazvo ndakaita sekunge ndamusurprise ndaenda kubasa, ndobva ndadzoka nazvo ndobva ndaisa mumba. Ndobva ndisvika pamba ndobva ndamuti mota yawo yakuburitsa zvingatibatsira kuburitsa zvinhu tiise mumba. Ndobva atambira zvinhu zvibva takuisa mumba. Taisa mweya akaratidza kunge ari kufara, but ini ndichotiwo munhu ari kufara achitenda kuti maita basa matengera zvinhu. Mota ichingoenda ndobva atanga kutaura kuti zvinhu zvamanditengera ini handa kuchifarira, ndiri munhu wechikadzi, ndoda kusarudza zvinhu zvatinoda inini, makalasi ezvinhu ndindomaziva. But inini chakandipa pfungwa dzokuti ndinonotenga ndisina kusarudza, ndaita sekuti ndoda kumusurprise kuti ndamutengera zvinhu zvandamunzira mba kuti pamwe achasununguka kumboenda kwaakaita kuya achadzoka ane mwoyo kuti saka imba iyi yatova bhono kuti ndinondisira zvinhu mumba. Notai complain achiti hatina zvinhu, hatina chinhu ndaisa mumba. Saka zvadaro akatorongedza, ndobva arongedza zvinhu. Ndakatarisa hembe dzake dzaangauya nadzo, hembe chete dzaakauya nadzo, pane zvinhu zvandakatenga hapana chaakatakura. Nokuti zvaangambotakura pakutanga zvezve zvazviripo zvokuti aitaura zvokuti pokutangira kuti ndikutanga unovhura imba yangu ndichisa zvinhu ndinazvo. Handina kuita hondo naye, handina kumupikisa, ndobva arongedza ndobva aenda. Saka paakarongedza ipapo manga musina kunetsana here? Tatisina kunetsana, mashoko akangotaura ndekuti makalasi ezvinhu auya mumba ndoda kusarudza ndege. Hazvisi zvinhu zvandinoda inini zvawatitengera, saka ndakurongedza ini ndakuenda. Musi waarongedza zvinhu ndiwo musi wazvauya here kana kuti zvanga zvamira sei ipapo? Musi waarongedza zvinhu ndo musi wauya zvinhu. Ndichipinza zvinhu mumba, ndobva atowaridza makapeti ndobva atsvaira mumba, ndobva arongedza zvinhu zvemubhedha, ndobva amira apa, wardrobe apa, machairs aya ndobva aisa apa, ndobva aenda unogeza. Achibuda unogeza ndobva atotanga kurongedza zvinhu achiisa mubhedha, ndobva atobuda ndobva ati ndakuenda. Handina kumupikisa kana kuita nharo, ndakati zvikanditira fani kuti ndizvo here zvinoendera munhu, ndobva atobuda ndobva aenda. The next day racho akabuda uri musi wa8, musi wa9 ndobva ndazofona ndichimufonera iye, ndobva adaira foni, uri kupi? Ndobva ati ndiri kuKarowe. Ndobva ndandipowo nhamba dzatsano, uri kupi kuKarowe? Kana ndiri kumba kwaBhuti. Ndikati achindipowo nhamba dzatsano ndimbotaura navo, zvikanzi nhamba unodzidii nhamba dzatsano, wakuda nhamba dzavo iko zvino zvinasi. Ndikati aiwa ndandinadzo, but nyaya yekuti ndikuti foni yangu yakawira mvura neline, pari zvino line yangu nairo ndakavhurisa mai manje, hatina nhamba dzavo. Ndaida kuti ndivatsananguriwo ndinzwe sokuti iwo uri munhu wandaigara naye, kana uchinzi waenda kundada kuvatsanangura kuti asvika here kuti ramangwana. Ndobva aramba nenhamba dziye. Ndakufamba ndobva ndaenda kurengi, ndobva ndasvika paSox paipai ndichitoda kutarisa maice block chichi, ndoda kubuda kunoita zvefishi kwatinoenda pamasango. Ndobva ndamuona inini ari paipai akamira ndichita zvekutovhunduka naye. Ndobva ndamudedza, akamboda kutya, ndobva ndamuti aiwa usatya kusvika pano padhuze, ndoda kubvunza kuti zvifamba sei. Muchiri ipapo pamakamuona ari paSox aiti? Anga akangomira, pane vamwe varume vanga vari 4 ari pakati pavo vakamira ari papo, achiti ndoda kutumira zvinhu kunyaodza, pane hembe dzandoda kutumira kunyaodza dzakasiyiwa nemunin'ina wangu zita kwaaishanda. Nemunin'ina wacho munomuziva? Munin'ina wacho ndinomuziva, ndakangomuzivirawo pacho paakatouya naye ipapo achiti kwaaishanda akashanda kwakasiya basa. Saka akauya one day akarara kumba, ndodhera azoenda iye achiti ainzi aenda kuCharara, achida kunosvika kuchinyaodza, achasvika nekuCharara. Ndobva ndati anga akabata kapepa bag. Ndobva ndati alright, ndobva ndabva ipapo ndobva ndaendera mberi nezvandaita, ndakunotarisa maice block wangu, ndobva ndadzoka ndobva ndabvunza vaya vanga vari paipai driver uyo kunyaodza, ko munhu anga ari panapa aifamba sei? Zvikanzi angobuda apa achiti makii, pane munhu amufonera achiti mausiya ukiya kumba ndoda makii. Ndobva ndapfuurira ndobva ndaenda kwandaenda. Saka amangwana acho ndobva ndati right, inini mangwana ndakuzoenda ndambosvika kwasisi vake vaya, munhu ndakuziva kuti munhu ari muno mukariba. Paipai ndakumutsvaga nekuti ndakafunga kuti panditi ari kuKarowe pandazomuona kuti ari muno mukariba. Ndobva ndaenda kwasisi vake ndobva ndakutaura navo paipa, maiguru ndauya ndoda kutaura neni. Munin'ina wenyu so ndomabvira akaita kumba, ndakatenga zvandisiziva kuti ndakaita wrong here, kana ndakachuza zvinhu wrong zvisiri zvaaida. Shopu yandakatenga ndemuno mukariba. Akadimota kuti zvinhu zvawatenga zvazvo kufarira makalazi acho andinazvo, zvinhu zvitsva zvauya mumba, toenda kushopu kwandatenga tosvika tochinja zvinhu. Uyu munhu ari kufarira zvinezvi, but ndanamusurprise, ndifunga kuti ndimusurprise ndimusvitsira nezvinhu zvaangasati aona. Maiguru vaya vakatanga kutsigirawo vari kusaiti, ndichiona kuti vachiti aiwa bamini hazviite zvamaita mazodai, because maiguru vavo ndo vaitonditi inini
iyoyo vakambonetsana ndaimutsiura achienda pana maiguru vaya ndichiti maiguru vanoita zvekubhawa kwavanoenda vane timu riri pamba pavo rinogara ipapo roita zvekubhawa. Mukadzi wangu aibva kumba achienda kunotandara ipapo ndikamuudza maiguru havana murume vanorarama nekubhawa vanotoendawo zvavanoita zvekubhawa pamba pavanogara pane vanhuwo vanodya ipapo vanoita zvekubhawa. Saka mushure mekunge inini ndasvika ndichiratidzwa ndo maiguru ndangosvika ndobva ndaona situation iri papapo pane vanhu vanongouya vakasiyana siyana sevanhu vasina masinhu vasina izvi ndobva ndamuti inini kana ikanzi iye hanzvadzi yangu inoita zvekubhawa ndinogona kulimita kuti iwe kwanzvadzi yangu hauendi kunotandarirapo bhozi hauna nyaya yaunobva naye ipapo pakutandara naye kwaunongochita naye. Enda pane vanhu vanokushaya nyaya dzemumba semunhu ari mumba. Mukadzi wangu aidzoka unoudza vaya kunzi muri kunzi muri mahure hamuite iye mune zvirwere ndichiti kuona vanhu zvavanoita ndichimupa kumudzidzisa vanhu avo zvavanoona uchiona chendina mabhawa vanobata zvirwere zvakasiyana siyana izvi zvisaziyemura kuti zvinhu zvakanaka hausi upenyu hwakanaka. Vamwe veva unoona vaya vanoti vane mamistakes ekuti andokudza kuti inini ndakaenda kubhawa nechikonzero chakati mumwe anenge asingatozvifariri but hausi upenyu hwakanaka. Chii chandokutadzira kuti uende maiguru vakatanga kundishaudha kuti mukadzi iwe kunitaura kuti ihure saka inini mundoona kuti ndiri benzi inini ndakutotora mukadzi wedu kumutsvagira mumwe murume maiguru vaidaro maiguru da kumutsvagira mumwe murume zvauri kutaura mashoko yawo watondibhowa ndine right yekuya kuzomubvisa ipapo ndini ende hapagare ipapo uchaona zvako. Saka maiguru makambobvunza here dzimwe hama nezvamaiguru tifane kukama here zvisvo? Maiguru ndakabvunza hanzvadzi yemurume uyo akanditaura kuti aiwa hatsano iye munhu iye ari ikoko takambogara navo hatine kahukama vamwe tine kahukama. Ndabvunza mutupo ndabvunza mutupo vana zvakasiyana vachiti tine kahukama uyu ndisoko uyu ndimanjera ivo vamwe tine kahukama handakuda kuti ndizonyatsotsvagurudza stereki sezvo vanditi hatine kahukama karipo saka ndabva ndaziva nokuziva kuti handingagare 2 years ndichigara muno mukaripo ndisingazive kuti mukoma wemukadzi wangu anogarapo ndichigara naye pese apa achitadza kuti ndudza kuti anogarapo. Saka zvadaro inini maiguru shwa mukadzi wangu inini akadzoka agara pataura mashoko yayo ndobva ndazoenda inini kubasa mukadzi achininyorera mameseji kuti uri kuuya rini mwedzi wangu wakupera musi wa8 uri kuuya rini ndoda kubva pamba apa ndoda kurumbidza ndoda kuzoka pamba paaida kubva ndepapya aida kubva pamba pangu pandogara naye nzi ndine kamba kamweso kandoda kutsvaga karumu kangu damborarama damboona upenyu wandoda kurarama kuti wakamira sei achindudza. Saka ndakazvitora sefani kuti zvarundudza zvingaitika here zvekuti inini mukadzi anga nditi ndine pandoda kunogara ndekarumu kangu anda kunogara ndikatomubvunzisa uda kuti tichinje here patiri kugara shona yako iri kuti tochinja here patiri kugara kana kuti une pauda kutsvaga pauda kuti kuda kuona parinani zvikanzaiwa ndoda kumbozviraramira ndiri ndega ndomboona kuti zvakamira sei. Ndokubva ndaziva kuti ori ati mashoko ayakataura maiguru aya ndo ari kufamba nawo arikuda kuti anotsvaga ndofunga anti wane zvavakaronga. Tichiri ipapo regeni kudzorai kumashure zvishoma mambotaura makati mukadzi akarongedza achibva kunogeza pashure ponge mauya nezvinhu zvangamanga mauya nazvo akaenda here ipapo zvakafamba sei? Ndopatoti tidzoke noti tazonzwa futi muri kutaura kuti mukadzi akazokufonerai muri kubasa achiti iye anoda kuti amborarama kaupenyu kwake ega. Alright, ipapo ndandarasika bhozi paakanditi amborarama kaupenyu kangu ndega ndandichiri kubasa ndisati ndatenga zvinhu izvi. The next day racho musi wa7 ndopachopa ndakasvika inini pamba 7 mwedzi weuno musi wa7 ndopa ndakasvika inini pamba ndisvika ndichitenga zvinhu mukadzi ndobva azotsvaga nyaya yakanzi watenga zvinhu zvisiri izvo. Mushure meungambondudza ndisati ndasvika pamba ndopa akandudza kuti ukauya ndinofunga kuti ambonotsvaga karumu kangu kemari shoma shoma kana kakicheni soko nditange kulodza ndokuzosumuka kwaakazo ndatenga zvinhu ndopa akazosumuka achitaura kuti ndakuenda noti wanotengera zvinhu zvisiri izvo. Mushure mekunge mashure anga ataura ndoda ambonotsvaga karumu kangu ndege ndokubva asumuka ndobva aenda ndofunga ndakatora mazuva ndichizosvika una maiguru ndobva ndazvunza maiguru achiti dhei rabva kwamuri nimi akauya akarara pano. The next day racho ndopa arongedza rumu yenge yakatsvagwa kudhara yakatobhadharwa pese pandaitaura naye ndiri musango achindida kutsvaga rumu kangu zvainge yakatobhadharwa mari kudhara. Ndobva azonditaurira inini kuti maiguru yakunditaura kuti akutolodya kwake zvinhu zvakakatakura hasisipo pano. Ndobva ndazama futi kutaura naye ari ikoko ndichitaura naye pafoni ndakasvika kutaura mashoko ekuti iwewe kulodya kwacho uri kulodya sei kubasa hauendi hauna chaunotengesa uri pamba pangu wanga uri munhu angogara ndindaenda kubasa ndisvika ndichikupa mari kuti mari unolodya sei. Alright, zvikanzi mari ndakatumirwa nanzvadzi yangu kunyaodza yakanditumira mari ndakambomupa mari achitada kutenga fishi
kwako kasara mari yaiva iriko ko $50 kana ndatumirawo mari saka tisa 30 ndoenda kubhadhira room ndikati right ndazvinza zvaruta ko next month hausi kuenda basa watumirwa ko next month ichaita sei tikanzi ndichatanga dzimwe plan dzanoendikuita ndobva ndamuti alright saka tagara ndadaro so ndobva ndakutaura naye nemamessage no shamwari nyaya iripo ndikutaura kuti iwe ukaone zvauri kuita chinhu chandoda kukuudza ndichokuti at the moment pandichawana pauri kugarawo pane mumwe murume ari kupinda mumba iwe wataura kuti uri kugara wega uchada kugara neni pandichawana pane munhu anopinda mumba ari murume ari kupinda mumba make sure pachafa inini kana kuti kufa iwewe kana kuti kufa iye vanhu 3 pane zvichaitika ndobva taitaura nemamessage ndobva atora mamessage angu andaitaura naye mushure mokugumbuka mukutsamwa kwandakaita ndichizviona kuti pane zvaakuitika paari ndobva aenda mamessage kupolisi ndobva ndafonerwa kupolisi nziuya ndaenda kupolisi ndakasvika vakandibvunza semunhu ndainyora mamessage handina kuramba kuti aiwa izvozvo zvakutaura kunyepa ndakatati hongu ndachitaura nenyaya yekuti ndiri kurwadziwa nesituation yemukadzi wangu uyu nelosi andakaita kubva mugara naye mashure tichibva tichirarama ndikurwadziwa nazvo nemaitikiro aakandiitira nemaitiro aakazviita mapurisa vakazvinzwisisa ndobva tichamati ora tichimbosiya makasiyana rini ndobva bvunza madhetsi ndikati akabva musi wa8 anzi aiwa musati marambana 8 mwedzi unoyu munogona kutowirirana mukatodzokerana nini 8 April mapurisa vakaitora nyaya mukadzi paakaendawo kunyaya yake yanga iri yekuti aifunga kuti mapurisa achandipa peace order kuti ndisasvike paari kugara ndikamutsvaga ndisasvike paari kugara saka mapurisa vakaona nyaya vakaiongorora vakati kuti hatitangi kupa munhu peace order bose vanhu akabva manyimanyiso wa8 toda kumboona kuti zvamira sei ndobva ati endai mimi vanhu muchawirirana nini zvamuri kuita apa ndizvemama ndizvokunyepa ndagara mazuva almost 5 days dzakapfuura ndobva ndanyorerwa message nemunhu akandinyorera message nenew number zvikanzi iwewo mashoko auri kutaura kwandiri inini uchitaura pamusoro pangu inini ndichanetsana newe ndoda kutsvaga kuti papi uye tisangane tionesane ndoda kuona kuti iwo uri kuzama kutaura kuti udii mashoko auri kutaura akanyora message akari true ndobva ndanyatsoona kuti mamessage aya ndiye munhu murume zvikanzi ndini ndiri kugara nemunhu iyeyo akandiudza kuti ini handina mukadzi handina murume ndopashoko akandiudza ndobva ndati alright ndobva hanzi uya tisangane kana zvizvi pafoni hazviti iwo uya tisangane tibudirane tiche 1-on-1 ndakasumuka inini nehasha ndikanofunga pasaizi kusvika kutsvaga banga kutenga banga ndati yatova hondo iyi yatovapo ndichisvika inini ndakasvika paZV ndobva ndatanga kufona uri papi ndasvika paZV ndobva ataura kuti mira ipapo ndiri kuya manje saka zvakazoita ndizvoti mukadzi wangu inini uye munhu yakapiwa saini iye handizive ini handimuzive akapiwa saini yekuti iwewe mukadzi wangu ndatanga kufona pafoni yangu inini ndobva hanzi iwewe ukasvika paZV ukaona munhu anenge achitaura sere pafoni achitaura sere pafoni utarise munhu iyeyo ndopauchamuona paZV pakuona paB24 paya munhu iye akatosvika pandiri pa5 meters achitenderera akasvika saka ndakuti wese vanhu vari kufamba aingofamba zvezve achiti akaenda komirapo endapo mirapo ndichitaura pafoni nemukadzi wangu kuyapiwa saini yekuti atirekeni shuwa pfungwa dzandakafunga pfungwa dzokuti akasvika pedyo nene akangosvika achindibvunza munhu andisina nenyaya ndiri kutaura naye ndikusvika ndichongomubaya nebanga straight kawani ndakadzifunga pfungwa dzedu saka ndakazoona munhu wandaishanda naye ndobva ndamuredza shamwari uya pano shamwari uya unzwewo nyaya iri pano ndobva ndamudedza sanguya ndakadedza munhu aye shamwari yangu iye akasvika padhuze uye aizvinzwa munhu uye anomuziva shamwari yangu yandishanda naye iye ndobva amudedza wafuti kanzi aiwa iwe usati waenda kwauri kuenda chimboya kunokuya panapa ndobva wadhonzana nobva wakuenda paakamudhonza aimudhonza achiti ari kumudhonzerei paakamudhonza akamudhonza achianzwa nyaya yandiri kutaura inini zvikanzi iwe pane munhu ari kutaura apo pafoni apo unomuziva here uye akataura kuti ndomuziva ishamwari yangu ndowandinoshanda naye uyu ishamwari yangu iyeye wandoshanda naye ini ndobva amudza uye akanzi ishamwari yangu wandoshanda naye zvikanzi ane nyaya yaari kutaura so munhu waari kutaura naye weka ndiye munhu wandiri kugara naye mudzimai ndiye munhu wandakatora izvozvo wandiri naye but ini ndasvika kuti ndisvike paari because ndiri kuona kuti munhu mudhi yaanayo nezvaari kutaura nemukadzi uyu asisi kuita kuti ndisvike paari uyo shamwari yangu inobva amudza kuti shamwari usambofa wakasvika pane munhu iyoyo ini ndatombomutsura munhu yandiratidza nebanga rimwe risikaiti ndakatogomboka anti uye inobva shamwari yangu inobva atanga kumutsanangurira nokuti aiziva history yakaitika kumba kwangu saka shamwari mukadzi uyu mabhiri akaita akabva aitanga rupomoka murume uyu amutengera zvinhu so aisamba ndibva ati ndakaenda ndokuva ndiitira izvi
so ukasvikira munhu pari zvino nemudhi yaanayo anogona kuuraya kana kuti iwo kumukuvadzana naye uye uendo paakabva atosumuka pamunhu paatiza ndobva aenda. Saka nyaya iyi yakandirwadza kusvika pakuti iyeko zvinezvi nanhasi akabva atoninyorera meseka ndo munhu wandanaye wandiri kugara naye. Iye mukadzi ndiye munhu wandinaye inini pandakabva pamba pako siyana nemunhu siyana neni. Ndotarisa inini situation nemagariro andaita naye nezvandaifunga paari tichigara nemabudiro aakaita zvikundirwadza kusvika ndazosvika inini ndinobatsirika pastudio ndonosvika ndinotaura nyaya yangu kuti ndingabatsirike sei kuti zvipere mwoyo mangu because ndiri kumuona kuti akandiona ari kuti akakuninga kundishainira kakudii kakuratidza kuti akunge ari kushainira inini achindiona. Saka ndinoda kutsvaga counseling kuti ndingabatsirike sei kuti zvibude mandiri. Tichidzoka kumashure tete kuna mukoma wemukadzi makazombodzokeraako here pashure ponge mukadzi atobva pamba penyu sezvo mataura pakati makaenda mukanomutsvaga akati mukadzi akabva panapa makazombodzokera kutaura kuti munhu uya ndakataura naye ndibatsirei kutaura naye kuti adzoke kumba? Ndakadzokera kwavari ndikataura navo sisi vaive mukadzi wemukoma wacho anga achitoti ndakasvika ndichitaura pavari ndichiti ndibatsirei yaitotaura kuti siyanai nemunhu akuita zvake akuita zvaakuita siyanai naye imimi itai zvimwe zvamunoita munhu iyeyo kwaari izvozvi pari zvinezvi izvozvo murume wana ari kutorohwa zvokuti murume wacho akatoipa kurova zvibhagira ari kutorova chinhu zvimwe zingaite zvokutorwadzisa inini maiguru aitaura ari kutorohwa chinhu izvozvi kwaari namaiguru mashoko aibva kuna maiguru siyanai naye munhu akatotengerwa bango refoni akatoitirwa zvinhu zvaari kutoitirwa munhu iye akutomitira zvinhu zvakanaka. Zvakandirwadza futi ndikambofunga kutarisa maiguru kuti ndingaitei pavari ndobva ndazvidzora semunhu ndoenda kuchechi ndikafunga kuti mashoko avari kunditaura kuratidza kuti ndovakapaza imba yangu kuratidza kuti ndovaipa munhu simba rese rezvaaita vari kutondirwadzisa. Ndikavaudza kuti maiguru mashoko amuri kutaura zvakafanana nokuti ndine chironda muri kutora mukundibayabaya pachironda mukuti chiro chiva pachironda vaiva nemamwe mauri mamwe akutoaita kuti ari kutaura kuti kudii vanhu vaendanawo kubhawa vai ari kuti kudii zvaari kutaura vakutoda kuti like kauda kundibatsirana vakawanda pari varipo 4 kutaura zvezvokuti ndandiri 1 ndobva ndazosunga ndikati aiwa nyaya ndavinga pano ndachiti ndingokuudzai zvandakasangana nazvo nezuro mushure meunge paipa nyaya yemazotaura munini wenyu abva ndakasangana nemunhu akunditaura kuti asangane neni paZV zvikanzi aiwa mimi mutori romwe maitwa nevamwe vanhu vamaida kumutengera munhu ndikati hana munhu andakada kutenga kana pandakasvika paZV ndakasvika ndiri 1 iye ndakanzwa kuti maiva nebanga ndikati hongu ndaiva nebanga ndirainga iri defense yangu ini ndakatogumbuka ndobva ndazosumuka ini ndakubva papo ndakuenda kumba. Zvinoti kuna maiguru hakuna rubatsiro rwakabvako? Hakuna rubatsiro rwakatobvako vaitonditi munhu yakutoitwa zvinhu zvakatonaka zvaari kutoitwa munhu akutorova chinhu kwaari siyanai nazvo akutorwa chinhu kutondirwadzisa. Saka hakuna here veukama vamakazombotaura navo? Kubva ipapo ini ndakakwanisa kutaura naye munin'ina wangu wandakafonera nehanzvadzi dzangu dziri kuMupfurashanga Mapinga ndovandakafonera ndichivaudza nyaya iyo vakanditi no siyanai nazvo siyanai nemunhu iyeyo anokuuraisai. Iye mudzimai uyu hamuna kuzombvira masangano here face to face kubva chitiko chicho chaitika? Kubva paitika chitiko chokuti takasangana nemunhu wepaZV ndakasangana naye ndobva atanga kundiwevha zvezve vachiseka zvezve ane vamwe timu rake yakundimhoresa zvezve achiseka zvekusimudza ruoko. Aiwevha murume here kana kuti mukadzi? Aiwevha mukadzi akundisimudzira ruoko zvezve vachiseka vane vamwe vake vaya vachiita zvezve zvekuti vange vari kubhohwa kuda kundibhohwa zvezve. Makawevhawo here ipapo makadzorerawo here wevha? Handina chandakambodzora ndangotarisa ndine vamwe vakuru vanga ndinawo vaitengesa vanga vari papo vakati asiyana nazvo miedze inyaya yekuti ari kuda kutsvaga uda kuona kuti iwewe uchaita sei ada kutsvaga nyaya yekuti iwe uende kujera. Saka parubatsiro pamukoma wangu mune here kana vakazombokutoraiwo pasi vakataura nemi vachikugadzirisawo kukudzoreredzaiwo pfungwa? Ya parubatsiro ndine vanhu vandaisheya nyaya navo vamwe vakuru vandaitaura navo vanotengesa vamwe ndandingasvikawo pane mumwe munhu so breni dzangu chaichadzo ndakanyatsoona kuti hadzisisiri normal ndakuita kunge munhu ari kurasika so breni dzangu ndaiti ndikasvika so pane munhu omwe chikuru so ndokotanga kumutsanangurirawo nyaya yangu yakamira yakadai obva atongondiudza kuti iwo siyana nemunhu uyu zvaachaitwa shamhu yakacharangwa naMwari zvaaita izvozvo siyana nemunhu uyu anokuurayisa kana kuti iwo uchamuuraya woenda kujera hapana zvaunenge wagona.
saka pari zvinezvi nekuda kwechitiko ichi panguva ino yatiri nhasi uno kuri kunzi mukadzi wenyu adzoka, munomugamuchira here, munomutambira here? Handichakwanisa kumutambira because chinondirwadza ndichokuti ndikamutambira pfungwa dzangu hazvibude kuti munhu achiri nepfungwa dzekuti kugara here kana kuti zvaakaita izvi nemumwe murume achigara nemumwe murume zvakapera here paari. Plus ini ndikava nepfungwa dzekufunga kuti mukadzi akamboenda kana kugara nemurume handikwanise kuti ndikagare naye. Asi dai anga ari mukadzi wokuti akamboroorwa, watora mukadzi anonzi akamboroorwa watanga kugara naye, unokwanisa kugara naye, kwete wambotora wagara naye wozobvapo waenda unogara nemumwe murume wozonzi wadzoka futi wakugara naye, handikwanise kuti ndikagare naye. Tichiri kumashure, muchiri kugara kumba zvakanaka-naka, hakuna here masaini amaiona kana kuti makozi mamwe aipinda anga musinganzwisisi kana mameseji amakamboti makasangana nawo mufoni? Ndiri kumba inini pane mamwe makozi akambopinda mufoni achitaura first nomumwe munhu waitaura naye. Mushure mengu ndaenda kuHarare, ndasvika inini ndichimuti handisati ndasvika ndichiri mukaro, ndakasvika pamba ndobva ndaona ane munhu waitaura naye nemameseji, wabata foni yake ndobva adelete. Foni yake yagara yakalokwa, yangu foni handiloke, yangu yake foni ailoka. Akaziva kuti pini ndakuiziva yaaisa apa, ndangofungidzira kuti anogona adaiso ndabaya ndaburitsa pini, aichinja pini. Inini ndazogara naye ndadaro ndakamubvunza kuti ko munhu wakutaura naye ndiani, ndobva ati ndiba mukuru vangu. Ndiba mukuru wako pakudii? Zvikanzi ndiba mukuru wokuti ishamwari yaba mukuru wangu akamboshanda nese kuHarare. Ndobva ndamutsiura, ndobva atikumbira rega, kanzi sorry kutaura chokwadi, munhu takambogara tese kuHarare chichi ndisati ndaanewe. Ndobva ndati kubva nhasi handisida kuzviona, ndobva ndambotora laini rake, ndobva ndachinja, ndobva ndatora, ndobva ndaisa rimwe laini. Iyi laini ngatisiyane naro, ndobva tamborisiya laini iri, ndoranga rakarejista iko cash. Zvichireva kuti kugara vese kwavaita kuHarare vaitaura kuti zvebaba namai kana kuti zvogara pakukamba? Kugara kwavaita kuHarare nemunhu wandikutaura uyu, mumwe ndofunga yanga irimwe boyfriend imwe yaaizama kuda kuira naye, iye aishanda ari kubasa kwaaishanda achita house girl. Uyowo munhu wendofunga aigarawo kwaaigara. Saka abva kwekwe ndofunga ndiye akazomudenha here kana ndiye akamutanga here panhamba dzake, because ini ndichitora laini takauraya macontact dzese, ndofunga akanga akachengeta macontact mutsoro. Saka ndakabva ndamuudza kuti kubva nhasi chisiyana nezvezvi, ndobva ndatora laini rimwe nyowani, ndobva ndamupa rimwe laini, chisiyana naro. Kana zvizvokuti vamwe vanhu pamwe waimbowirana nawo usati waaneni, kana tabvisa laini wane rimwe laini nyowani, kuratidza kuti vanhu vaya hapaisina pavachakutsvaga, hapaisina pavachakuwanira. Kureva kuti noise, ndaizama kuti noise mumba isawanike, tirarame zvakanaka pasina noise. Aiwa, imo mumba pamaimbogara kumashure uku maimboita here zvebopoto nemudzimai wenyu, maigara sei? Kumashure uku kwaakusina bopoto, taigara zvakanaka. Pamazuva atakatanga kugara ese taigara zvakanaka. Paangozotanga kuti bopoto takazotangirawo pamberi apa, ndakunyatsoona kuti munhu makondisheni magariro ataiita nezvaaimboita pakutanga, ndichimuda ini ndichinyatsoziva kuti mukadzi wangu ndiri kumuda, anga akundiitira zvinhu zvakasiyana-siyana. Mumba takagara mumba chandaigona kuita 2 to 3 weeks, mukadzi achiramba abonde neni, ndikamubata swaiburuka pasi oenda pamubhedha kupfeka maskinda kutaura kuti ndikafunga zvatinge takambotadzirana kumashure, ndonzwa ndichiboekana neyenewo. Ndobva ndamubvunza, saka uri kufungei raiti nezvinhu zvakadaro, because ini une zvawakanditadzirewo zvandakakuregerera. Panepo wainditadzirewo choti sorry, ndichizvinzwisa kuti okay zvapfuura, but iwewo kana ukachengeta chinhu mwoyo mako uchiti hasisi kubuda mwoyo mako, uri kufungei nezvinhu? Zvikanzi zvinondibowa. Saka ndaita nguva yandaigara inini 2 to 3 weeks ndisina bonde nemukadzi, tangogara tichitarisana zvo, achingoita zvezvi like kundibowa. Ndikamupindura, ndikamubvunza so anondipindura rafu, chandabvunza chakanaka chinopinda murafu, achipindura zvakanaka. Ndipo ndakatanga kuona kuchinja kwokugara kwangu nomukadzi, kuti mukadzi pane zvaakuitika paari otherwise. Mari mumba maiuya nayo here panguva iyoyo? Zvaifamba sei? Mari mumba ndaiuya nayo, ndatosvika ini ndikaenda kubasa, ndosvika ndomutambidza kuti mari yandawana ndeiyi. Chandaigona ini ndechikuti ndaigona kutora mari inoita kana kuti $3 kana kuti $4 ndaisa mumwe mangu, ndomuudza kuti mari yandaisa mumwe ndauya kana $30 kana kuti $40, ndichimutambidza ndatora $3. Mari ndiyekuitira communication kubasa kwandoshanda, mumvura matoshandira, tosangana nemagame ndodidi, handidi kuzodzoka kwauri pamari yandakupa iwewe ndichiitora futi. Ndo mari yandaigara naye iri mumwe mangu. Mari yandaibva nayo kubasa yese ndaimupa, ndichimuudza kuti ndo mari yandashanda nhasi. Kana kusinawo mari yatawana ndomuudza nhasi hatina kuwana, but hapana pandaimbouya ndichiti hapana hatina chatawana.
kushaya kwangu kwakuri kwekuti ndogona kuwana mari shoma shomawo kana $10 $5 pazuva. Pamwe pese apa ndaitouya nemari yandaimutamidza ndo mari yandawanawo nhasi. Kana tisina kushanda ndotomudza nhasi hatina kushanda because kune mhepo, kune magea mumvura matoshandirira, mune zvakawanda zvatosangana nazvo.